icho kwa demori ya Zimbabwe rekaditeke kuisama ukomori ya Zimbabwe kuparure mekezo kwamuri Zimbabwe nevateereri venyore national FM kubata kwenyu kuchimuti kufamba kwenyu nechimuti kugara kwenyu nechimuti nekudya kwenyu nechimuti zvinosimbiswa ndokusaka chichiedzera kuti the whole nation on one station paka dzese dziri muZimbabwe. Tindimurani tipe Muri yeZimbabwe tine nyaya yakaitika munyika ikatenderera pasocial media yaitika mukati menzvimbo yezhombe yemudzidzisi akaonekwa akaponzwa akakanganiswa Daniel Roshiwere Benefo vakachiwemba Keminikasha. Kune vatatu varuma kwemapurisa vakaita basa nevawoko mapurisa vane madepartments and vanotumirwa chienderana nekuti kwakuda vapi zeta rapi nyika yeZimbabwe vanhu vaya vanenge vaenda kuchikoro baba Isabel vodzidziswa zvokuita zvinorwadza mafiro akaita murume iyeye. Ndakwanisa mukoma kebodo kutaura namambo naishe anove ndiye anivo munzvimbo makaurayirwa munhu anova ndiye mambo wachona mambo Gwesela. Vati kudini ndataura nawo ndine nyaya mukoma kebodo yandinayo iri kupisa panguva ino iri kuda mapurisa nevatongi vedzimhosva kuti vanzi kuti zvaitika ndizvo here yemuHarare paChurufamu yevanhu vabatwa nevanhu vemucommunity vanhu vemunzvimbo kutakura vanhu kuti vasiye pamapurisa kuti ava. Ndataura naamai vemumba maitika zvinhu izvi ndikataura nababa hama yemurume mumba maitika zvinhu izvi yemwana anga atotakurwa kusene akadonhedzwa pasi pakatorwa mari pakatorwa foni asi vari kumapurisa varume kwemapurisa. Regai tizonzwa zvakawanda. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yemunhu akafa 2015 asi kune munhu akaya akabata pepabheki achiti amai nehembe dzasisi vangu vaiva takashaiwa ndadziona mugomo nhasi idzi asi munhu akaenda akashayikwa 2015 munhu akauya akabata pepabhegi ihama here ihama yemufi baba 1 vakasiyana vana vari pabarika baba 1 vana mai ndo vakasiyana kubva 2015 kuuya manje akabata hembe dziri pepabheki achiti ndaenda mugomo pandakwira mugomo ndobata sakana nehembe idzi. Hey chakanyanya. Ndine mwana anga achirwara kuzvimba gumbo zokuenda muwesti ndokuenda kuchipatara ndokushaya basa ndokuenda kwenda kurobori ndokushaya basa ndokugara naye iko zvinozvo anga akuti nguva inorwadza gumbo musana unenge uchitevera uyezve akusviba muviri wake ndokuzoenda kune bodzimeri kuwaterfalls achibvanzi muvhileji mamunogara muna baba vane mwana wavo asi mwana uyu pese panoungana vana vachitamba bhora rinouya nemwana iyeye ndiye muridzi webhora iroro ndiri rukonzeresa zvoda kuti munoriba. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yeah, yemeni varuya vanapiro mumba iwe hawe ziri kudiana chipinga chodhadhama vanenge vachizodaka kukubatai baba Isabel vachikupai nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzavabatsiri nhamba dzenyu dzinoti kudini. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndisataudza nhamba mukoma kebhodo chepamhangura chemurume nefemiri vanga vanetsana vari mukati mekunzi vanoda kubatsirwa zvinhu zvavo umwe munhu achiramba vachipikisana parudzi rwavo umwe achibvanzi aiwa ona zvauri kuita ona mafambiro auri kuita ari mukati mekuramba kudzokera kumba vachibva kumubatsiri kurutsa mukoma kebhodo kurutsa matumbu asingazikeli matumbu ndeshe kana achibva mudumbu mako ndani. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekupapedza mukati mekutsudzura dziri kuitika matimba wose nyika ino paka Harare Churufamu chemuHarare Churufamu chiri kuti kudini. Ichokwadi muri yeZimbabwe pazuva ranhasi mukoma KB ndasvika ndikamhanya ndikapinda mukati menzvimbo yeChurufamu ndiri mukati mekuchivedza ndigosvika ipapo asi ndichisvika ipapo handina kukwanisa kusangana navo baba vepamba apa kana kuti amai vepamba apa ndabva ndazofasuka nzivaenda kumapurisa ndokufamba ndokuzokwanisa kutaura nevabereki vepamba apa vanotaura mashoko achitizvo aiwa vagari vemunzvimbo ndiri kuvatenda nekuti takabatana nguva yaitika zvinhu izvi vanhu patavazivisa tafamba tikaronda tsoka tine vanhu vatanowana amai vari kutaura vachiti izvo ndinogara nemurume wangu nevana vangu asi ndichigara nemurume nevana vangu murume wangu akabuda nezuro ndokubva aenda kwaaida ndiri mumba ndakarara kumapasi 3 dzeusiku kune vanhu vauya vakandivhurira dhoo ndokupinda mumba Daniel Roshiwere Benefo wakachiwemba Keminikasha
vakabuda nezuro vachienda kwavaiyenda vakabuda ngurai vakabuda zuro kuseni makuseni Okay. so vanhu vakachitozeri pamba pavana baba kumapasi 3 dzeusiku pane varume vasvika ipapo ndokubva vavhurira mai ava ndokubva vapinda vachipinda imamo ndokuti 1 tiri kuda mari ndokubva piwa mari kwautayo $58 Okay. ndichitaura naamai ava zvikati 2 tipai foni ndokubva vatora foni 3 ndokubata mwana amai ndokuskrima mwana azo kandwa panzi asana kukwara vari kutanga mubvisa pamba mwanasikana akura sei mwanasikana uyu ari pasi pegore so amai avo pavasiskrima kuchiedza vamwe vanhu ndokubva wana tsoka zikanzi ngandirondei tsoka iri kubva panapa amai kumagunde amai kumagunde jekaisa musutu kumagunde kuvamba uko vachitevera tsoka yes wanike paka pane pamwe pamba ndokusvika zikanzi panapa ndokuona pane varume vaviri varipo ipapo hapana nemukadzi ipapo kozoita marutaura mashoko ekuti inini ndinobva kunzvimbo kwamutoko ndakatouya ndichitevera mukadzi wangu panapa iko zvandiri kugara nauyu vachibva vagara amai vanoti mashoko ataurwa ipapo nevanhu ava vatotaura vachiti izvoni umwe wacho atomboti bhutsi yamuri kuronda iyi pamwe umwe wangu uyu ndianga achida kunoba ndichatora bhutsi yangu akapfeka vanhu vemuvhillaji pavabate vanhu ava ndokutora vanhu ava ndokuenda navo kumapurisa vanhu vandiri kutaura ava vari paglenview police ndo pavaiswa nemapurisa ipapo kutaura kuti mapurisa vaite basa ravo vatora vanhu vavaisa apa kwairi kuenda next week tamirira kuti zvakamira sei kutaura kuno vabereki vevana ava varipo zvakare pakamba yemapurisa kuzadzisa zvinodiwa kuti kana paitika nyaya yakadai so pachaitwa sei asi vagari vemuchirufamu ndataura navo vari kuchema-chema vati kudini vari kuchema-chema nenyaya yekuti nyaya idzodzo dzakafanana nekubatwa kwevana dzakawanda muchirufamu pane vanhu vari kuita tsika idzodzo asi ndedzoka zvakare kwavari ndazoona zvakare kuti kugara kwachirufamu zvakare kune vamwe vanhu vari kuitwa zvinhu izvi vanongotaura dziri nyaya yekuti mwana wangu akaitwa zvakati vanhu havasi kuenda kumutemo havaende kumapurisa havasi kuenda kunoripota handiziri zvamungabatsira vanhu mukomakebi kuti kana waparirwa mhosva unofanira kuti kuite sei unofanira kuenda kopi nokuti ukareperwa mwana ukabirwa mumba uchikuti muno mune mbavha usingaripoti uri kuda kuti zviitwe sei mapurisa havasi vana profeti yes mapurisa hadzisi n'anga ichokwadi havazive kuti kwakati kwaitika chakati ichokwadi iwewe unenge wakanganisirwa ndiwo unofanira kakuenda pakamba yemapurisa kunoripota ndichiri kurangarira mukoma kb takaita nyaya yepamasteps south park right pakauya umwe utungamiriri uchitaura nezvenyaya apo kuti panetsa ndizvozvo vakataura nyaya yekuti tine mbavha dzakati nedzakati dzinowanika kusouth park dzimwe dzacho neproblem ndeyekuti vanhu vari kuitirwa zvinhu izvi kunyange mbavha dzikabatwa havauyi kuzomirira nyaya dzavo kusvikira mbavha yabudiswa saka chii chinopaka kuti vanhu vasende kunoripota handizivi kuti ine mhaka yeyi hazvinei kuti imhosva yakaita sei enda kumapurisa unovaudza pinda pakamba inini ndaitirwa zvakati chokwadi wotaurira mapurisa ndiwo vanokubatsira kuti nyaya iyi ngaifambe yakadai ende pakamba hapavhunduse pakamba panosungwa imimi vanhu pakamba ndipo panoripota futi imimi vanhu pakamba ndepe vanhu mapurisa hasi ekusunga mapurisa ndeyekuyananisa chokwadi ndakambotaura rimwe zuva mukomakebe tino dzimwe nguva dzakafanana nemaholidays yes tine nzvimbo dzakafanana nemusika mukuru wakafanana nembari inzvimbo dzakawanda dzinenge chifambaona sekuti vanhu kupinda muzororo mapurisa paya vafambire kusunga vanhu vakangodarika chete kufamba jasi kungodarika nepo chete wese anga nemufungano yake yakaipa zvadhakwa kungoona kuti panzvimbo pari sei chete vakakosha mani right ngatidzoke panyaya yekuchirofamba muri kuti baba vepamba apa vakabva pamba makuseni pane kwavanoshanda here sokutaura kwavanongoti ababa vangu vabuda vakaenda okay iko zvinozvo anga achitomira sababa ihama yemurume aine mukadzi wepamba apa ndo vaine kumapurisa izvozvo vari kutaura akamirira seukama kuti baba vakabuda munhu unoshava vanotsvaga zvakawanda ringave basa angave chii asi kana wabuda sababa wepamba munhu wese tinotarisira kuti ane zvaari kuita ende achidzoka pamba pake hama yemurume iyi ndiani muning'ina kwati mukoma muning'ina right akura sei aiwa atoriwo nemhuri yake ane mhuri yake anogara pamba ipa aiwa anogarawo okay asi pasvika varume ava vachivhura dho vachipindira mudzimai uyu anga anani mumba anga ari ega nemwana wake iye mwana ane makore ari less than 1 year
mwana uyu ndiye atorwa nemwe murume. Ndiye atorwa nemwe murume ataka kunzi tipe mari. Tipe phone. So kureba kwa amai tipe mari. Pabuda $58. Tipe phone ndokutora phone. Vatora phone kudaro. Pavazorondwa vachibva tora mwana. Asi mwana azomukada panze asati kuonekwa chisina pamba. Pamba ranga utobvisa. Ende pamba iroro ranza rinotoonekwa. Raindwa nawo. Kuti raindwa kopi. Ende ameroda kuziva kuti mwana komana here kandi mwana sikana here kandi vangada kuita sei. Asi pavazobatwa vanhu vari kuramba zvese zvavambotaura zvokuti vatotaura kwanzi vangatotora mazita kuti taita sei. Asi kuzvinonzi pavari kumapurisa havana chavari kubvuma vakangonyarara. Sentiment rasara ndiri kuti amai kana vachizivana ndobvunza amai vanhu vamagara muchivaziva here ndagara ndichivaziva zvokungovaona asi kuti vanoita nezvei ndakanisingazivi. So amai vari kuti izvezvi ndakutoudza mapurisa nekuti foni yandatorerwa inini ndikaifona iri kuringa. So vanhu pavatorwa nechii nevanhu vachienda navo kupi kumapurisa vanogara varipo 2 ari mabhashura hapana mukadzi. So vari kuti vada kutokumbira mapurisa zvakare kuti dai vadzokera kumba ishave witness neumbo hwakanaka kana foni kanooneka iri kumba kwavo nekuti pavatorwa ka vangotorwa ivo ndopuka vasiya kana varivo vasiya mafoni kumba foni ikanooneka chiringa iri ikoko zvese zvakuendera. Tinotenda papindwa mumba mamai ava vaona varume vangani? Vaona varume vaviri. Ende ndo varume vaviri vazobatwa. Ende vari kuti aiwa ndite zvokuudzirwa ndinovaziva. Hey! Vanga vachida kuita sei mwana wavatora? Hatisivi kuti vangaita mwana haana kukuvara here paonedzerwa pasi. Mama vari kuti haana kukuvara mwana wavo. Vari kuti handizivi kuti mangwana chamuka achiita sei but pari zvinozve zvandiri kuona pamwana wangu handisi kuona sekuti akuvara. 0713938538 0713938538 muri yezimbabwe ngatimbobatsiranai kubudikidza nenyaya yekuchurufamu. Baba Isabel, namba dzenyu dzinoti kudini? Ichokwadi muri yezimbabwe ndakachida kundibata munondibata manamba dzako dzine chipomero namba dzisingajadzizi inamba dzinoti izo 0771545025 0771545025 nedzimwe dzinoti izo 0736263536 0736263536 panamba idzi muri yezimbabwe musabhipa ndedzekufona totaura. Tinotenda churufamu bozho saka mwana anga abviswa pamba uyo ari pasi pegore saka anambavha avo vaizama kuda kuita sei zvimwe zvacho kaKB unoti mvura ingana here ipapo amana po simbisa mudhara wangu Fidios Chigwededza Blazi vangu Desire Chigwededza nemasisters angu Definite na Destiny Chigwededza na Patience Chidzanga Dorothy Mbofana shamwari yangu Defense Madondo mufundisi Nyagomo na Dennis apo ndinonzi pa Dennis apo ndinonzi Discuss Chigwededza ndiri kuguruwe kubakasa kuri seko kuguruwe kubakasa nhasi ndo zvauti makachibata kachimuti KB wakanyanya ndimutsoka muri yese kwa Nyakabau kunyanya mama vangu my person ndinonzi previous Nyakabau padombwe apo representing pagomo kumudzi ondipirawo kasando kuna Bozhongora po ndo pananiko Inspector Pension. Panani? Inspector Pension. Inspector Pension. Ndo pana muganu. Ndo pana manyawi. Kuti mapurisa pabasa ravo ravakadzidziswa ravanogona vachaita tsvakurudzo panyaya yekuchurufamu kusvika papi. Yes. Aiwa vanogona basa. Tsutsurai. Ava ndombana ava. Pane mwana dzimusiwa. Musiwa. Aripo kuti ipapo timu racho here. Pane varume nevakadzi vakatumwa kubasa. Munoti mimi havatore nguva vanenge vaita sevakwidziridza chi? Aiwa vanongotosume. Avanoneke kusume mapurisa kazhinji matrausi. Avaiti 3 minutes asina kungosimudzira trausi. Even chero kona rakagara mutemo kuti rosimudzirwa simudzirwa so. Kuda kukuratidza ndogara ndiri ndakagadzirira kana heti ndikubatwa so kuti iri panzvimbo iri ndapinda paseti iri panzvimbo iri trausi richisimudzirwa so ndokuti police officer commanding Harare province commissioner Tembo narobasa vakachibata chibonde icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri makati pakufamba nekupfapfedza dziri kuitika matima na wose nyika ino wamugasei dzinotaura pana mukoma KB ndoda kungorwa ntunge kusona kwechembere nekuti ipfupi dziri mbiri right. Ndini nyaya yemukadzi anobva kwachirumanzo akaita mimba yekutanga ikabva ndokuita yepiri vamwene vakamutora vakati uya pano hauzivi zvinoitwa here kuti ubate mwana inove question mark yakapinda pamuroora 1 mwana abva 2 mwana abva yechi 3 amwene vakamuta ine 2 months wasitsakura kaiwe watoene mwedzi muviri kaiwe okay. Andinozori pakutanga wakaita pakabva pepiri pakabva hauzivi here zvinoitwa kuti ubate mwana ndopakabvunza achibvunza vamwene vakati kana usina kubva kune vanhu kana wakabva kune vanhu uchandiudza unoziva handifi ndakakuudza but ndaona kuti unoramba uchisa vana pasi
auziye zvinoitwa vakati aina ndisivini mwana kusvikira audza murume wake mwana kusvikira adzokera kumba kwaakaberekwa vai vakati hatiziviswi kuti zvii chii chinoitwa chii chinoitwa zvikanzi waifanira kuti wakasvika panapa wakandibvunza kuti inini zvandinofanira kuti zvingave chirumwa ingave hembe yandinofanira kupfeka kana chikafu chandinodya wabvunza kuti zvamunofanira ndezvipi wauya uchindigamuchidza kuti ndakanzwa kana kuti ndinoziva zvamunofanira ndezvizvi wondigamuchidza saka inini panapa ndoda kuti ndikuudze inini zvimwe zvezvimwe zvandinofanira kuita zvekuti vagari vari mudzimba vandoziva nechekuti ndiri murimi wenyimo. Okay, ndo zvaungadai vakaita vapedza kudaro zvikanzi hapana chani chakudzi ndobva vanyarara kudaro vagara ziye mwana akangoti andaziva so mwana akafungidzira kuti zvavatauraka nyaya yedu yapera izvo amai ava mukoma KB vaitaura kuti izvo ivo pachavo waifanira kuti undibvunze kuti ndofarira zvipi amai vanomuka vaiti ivo pachavo mwakadzi uyu vakazama kuda kumumutsa mwana uyu akaramba kumuka kumuka inai baba Isabel kumuka zveusiku. Alright, okay. Saka vakazotaura vachiti iwo shona yandaitaura waifanira kuti ududzire wega zvandataura zvenyimo zvacho dai wanga usina kunzwisisa shona ungada ukazonditengera kana bhaketi renyimo racho ukandipa ndoziva kuti wanzwa shona but hauna kuiziva kana bhaketi rechinyimo rachona haana kunditengera yeti maona wemukoma KB aiti kana akuma 6-7 manzi mazamo akaizvimba minyatso yange isingabatiki yaizvimba sekunonzi mukati umu mukaka uda kutoputika ndo pakazobatsirwa chinzizwa mwana uyu miri andikuudze ndoko vakaudzwa nyaya yekunzi shona yamakaudzwa yekunzi zvandaifarira ivo ndo vakatovinga munhu vachida kuzama kumutsa chibharamba pavakamuudza vachiti zvaunofarira zviyezve aifanira kuti zvavakataura zvachona izvozvo wotenga nyimo dzavataura asi dzaiseve nyimo dzacho asi zvairatidza kuti izvo zvavataura ndazvinza kunyange ndisingazivi kudodzera shona Right. asi haana kuita saka nyimo idzodzo ndo dzakaisiwa mazamu mukoma KB mukadzi uyu akasvotokorwa nyimo ndo dzaizvimba mazizo mumazamu so akanzi izvo wanzi tangobvisa izvozvo unofanira kuti upone mwana wako but matauriro aita mubatsiri nemukadzi vaita kazevezere kokuti mukomana uri pamba apa haafanira kuti azive kuti mai vake ndivari kuteerwa pamusoro pekuita zvinhu izvi wanzi abvunza mai vake zvadhakwa vakatsamwa meneji aenderere kumberi nekuti mwana achapinzwa munyaya yekunzi saka iwe une mukadzi wako mandipuma here urori ndokubva murume anzi izvo ndiri kukumbira kuti unge uripo ndokumbira amwene vekuti vange varipo asi kana uripo kudaro pane zvatoda kubvisa pamukadzi wako kana tabvisa izvozvo toda kuti ubate mwana Right. ndokubva mukadzi mukoma KB achirwadziwa zvezvekuti izvo handizivi kuti kana dai pamuviri pabva zvitanguri nani nekuti marwadziro andiri kuitwa nemazamu akaoma mazamu mukoma KB miromo iyi yemazamu iyi kutsvika kuti piri zvikunoita kuti mukati kana ikangobayiwa inogona kutoputika ichibuda ropa mukati asi vakatorerwa mishonga yavakazorwa vachinzi ivharei yavharwa kudaro yakanzi mirirei maminutes vachita singa vari kuisiwa mvura kwete mvura inopisa mvura inotonhora sereki iyai achita singa vari kutoviwa yakavharwa vachitova chiti musapinde mhepo pakabuda nyimo zamu rimwe nerimwe rakabuda nyimo Baba Isabel nyimo dzandiri kutaura mukoma KB dzaive nyimo dzinooneka nemaziso nyimo asi kudzitora kuisa pasi kuipwanya nedombo rarezowa yange isingapwanya ende munoziva nyimo zvainoita yange isingatsemuki amai ipo pachibva takakupopota handigari nemwana akadai panopamba mwanangu zviri nani utanga kugara hako usina munhu pane kugara nemukadzi akadai so mukadzi uyu mukoma KB musi wakabviswa nyimo kumanheri kwachona ndipakatanga kurwadza achiendesa kuchipatara achibva nopona mwana apona mwana hama dzake dzakaendeko kwachibva notaura nyaya achibva kuchipatara kana kudzokera kumba hama dzake chibva dzotora mukadzi dzikaenda naye kumba kwavo kutaura kuri kwatiri nhasi day 11 akatorwa mukadzi achibva enda kumba kuabereki asi adzokera kumba kwemarume Right. ende amai vekwari kutopika kuti pana pamukadzi iye handimudi asadzoka pano so murume ari kutaura achiti iye zvaitika mumba mekwangu ini mukadzi ndinomuda ende pabviswa mwana uyo mukadzi wangu nyimo hapana munhu anongedzerwa hapana munhu aratidzwa asi amai vangu vari kushedzera kuti zvaitika pamukadzi wako izvi asadzoke pano amai vangu vaida here kuti ndisagare nemukadzi anoita mwana mwanakomana uyu wamai ava mwana namba ani inumber 2 kumberi kwake kuno mukomana musikana number 1 iye number 2 vakaberekwa varipo 5 endi ndo pamuviri pekutanga kuti abate mwana pasi pekutanga ndipechi3 but pamwe pechi2 pese pakaenda pekubata mwana ndipapa
ndiani akanotsvaga mubatsiri akatsvaga mubatsiri iye mukadzi pachake ndiye akatanga kutsvaga mubatsiri kuti ndiye aenda kuchechi achidzoka ndokuudza murume kuti ndaona munhu anobatsira murume haana kumurambira akati ndo zvatinoda asi mashoko ekutaura kuti zviri kukonzereswa nani mubatsiri akaramba kutaura akati asi akati pese pandoda kubatsira ndoda kubatsira murume wako aripo achiona zviri kuitika right ende chakava chokwadi asi mashoko aiti iwo zviri kubva kuna amai vake mwana komana aigara kupi nemudzimai wake aigara pamba pana amai vake ipapo asi munhu anombobuda achienda kwaanoenda vachimbotsvaga-tsvaga zvezvi kungongwavha-ngwavha kuti awane kuti upenyu hwake unorarama sei mushure mekunge pamuviri pabva ka2 vamwene ndo vakazosvedza muroora kuti hauzive here zvinoitwa ende havana kubuda pachena kusvika muroora atoenda nekumusha kwake kuti mashoko andazodzwa navamwene pana vakamira akadai zvinomborevei ndechekupishi nyanga 0713938538 0713938538 saka munhu aunza nyaya kuchimuti kunational fm mwanakomana ivi nemukadzi wake zvakare vese vaunza nyaya but murume ndiyateka kushushikana nenyaya iyi achiti kudini achiti aiwa ina handichazivika nokuti ndaita vana vachienda pasi nasi uno ndaita mwana anobatika amai vangu vakuti mwadzi mwana afana kugara pambava ende mubatsiri paakabatsira ine handitozvizivi nokuti akabatsira asi haana munhu wakanongedza asi akaita zvinhu zvinoita kuti tibate mwana kureva kuti inini namai vangu tese nemadzimai angu taifanira kufara nokuti tazobata chinobatika ndizvozvo sei vachidaro hei asi mubatsiri ndiye akabuditsa mashoko ekuti muroora wakada kumutswa ukaramba shona ndiye wasina kunzwisisa uchibva wazonziso waifanira kuziva zvandofarira asi ndinofarira nyimo panyimo ipapo vari kuti ivo waifanira kuzoratidza kusaziva hako shona wotengera nyimo idzodzo asi haisi zvavaireva ini ndakududzira pamweya yamusingaone dzange dzisiri nyimo vaida kukumutsa ukaramba nyimo idzodzo ndo dzakazoiswa mumazamu ya pakaipa regai baba Isabe wari kudzoka nechipfupi regai timbonwira mvura tiri kudzoka manje 8 minutes past 11 paNational FM radio zviri kufamba inotambwa marekodzi kana tiri kugokwe papa regai tikudzeka tapinda mugokwe seta kune bhawa ririko rinonzi wasara right iro rinobva roda 10 adirika ndisazivi pari zvinozo vachibva imomo vaenda inainzi talk of gokwe panguva yairira songu iyi vaenda kuyainzi talk of gokwe baba talk of gokwe right inozvi makuna nemukati nezvimalaizi zvakasiyana ndakasangana one day mumwe murume achichema achiti kana ndikatarisa konai patori nemba inokona imba yanaifana kuvaka mutalk of gokwe pakajirwa mari yakapera imomo ari kutoti ndotovaka imba ikakwana pakona iyo ndoyeneti ndikapinda iyo ndoyekona yako ndichiri kuziva pamusumbi pane panonzi pasuo guru kana pamai mazai amai kukanyemba pamajaya even izvo zvemukoma KB mukaenda pagazlas pa-K6 apa vane nguva chete kuti vakuru vamuseve old school waenda panapa padhuze nepaarea 8 papasofa opposite apa pane panonzi patroika vane nguva yekuti vakubhorowa zvakare vatopinda pashwedazi aiwa nzvimbo dzekufarwa dziripo hanzi pamba rakabviswa pachirufamu iro mbavha dzaitotsvaga keshi mupamba nokuti mbavha dzinoziva kakuti vakadzi vanoshandisa vana kuita tumabhengi hanzi vanowanza muchirufamu vasina kukasikira mbavha uye nekuchedzera vanhu kuti vauye vaitoda kutoba mwana uyeye pamwe chete nokumurepa hai chokwadi manje munhu anonzi mukadzi pamwana wake yes anoita zvese taurai zvenyu anoita zvese asiye ndiri kunzwa kuti pane chiziviso chamakabatira kamhuri yeZimbabwe chiri kubva kumapurisa muchichitsvaga kachiziviso ichocho regaika ndiri kuona zvekareka panapa ndine zviziviso zvakati wandei zviri kuenda kakumhuri yeZimbabwe zviri kunzi zita rangu ndinonzi Richard Simeon ndiri kutsvaga hama dzamai vangu vainzi vaigara kuOldfum hanzi kuOldfum farm kukadoma vaive vakarorwa kana John Simeon ivo vainzi Vera Simeon amai vangu vanonzi vakashaya kamugore ra2003 brother yavo yainzi Isaac Funguro kana pane akateerera anovaziva please ngavandibatewo panhamba dzangu dzinoti 077129 polisi iri parengi ye vanopati pakaravanika kwanzi tina gogo varasika vanonzi Sheli Gote
vakateka vanobva kuchiweshe vanga vachigara nevana vavo muno muHarare asi havasi kuziva kuti kupi chaiko. Vane makore above 70 vari pakaravhani. Mwana wavange vachigara naye anonzi Rudo. Kana achizvinzwa vanoenda pambare pakaravhani pamapurisa ari pambare. Vakasvika ipapo vakabvunza mbuya vanonzi Sheli kwanzi vanokwanisa kuvaona ipapo. Vakura vane makore anodarika 70 years uyezve mwana wanga achigara naye anonzi Rudo vachibva kuchiweshe. Kana mukaenda ipapo munovaona. Chiziviso chiri kubva kumapurisa. Tinotenda muri yeZimbabwe regai katinzwe mashoko anotevera then baba Isabel vopfapfaidza. Pade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matima nawose nyika ino. Ndinoziva kuti munenge makachibata muri kuenda nacho. Chikonzero chimwe charemera dzinza chiri kufamba ndokuenda chikonzero hakuna asingachide. Wamukaseko timu rangu rabada chimwe Miriam charovedza. Ura nezuro inini ndichiti izvo andidika kune mukomana andidika anofamba nebhendi rake rinonzi iro Nsuku Zonke Stars. Murume uyu anonzi Effort Zingwena neNsuku Zonke Stars. Korera 2008 akapfuritsa first album rake rinonzi Sadza Usavi, hit song yainzi Chipfeve. Ndokupinda 2014 ndokubuditsa inonzi Marokwe chete, hit song yainzi Enda Kuchikoro. 2019 ndokubuditsa single yainzi Wandirova Pakazvimba. 2020 ndokubuditsa Chigure Muchechi. 2014 ndokubuditsa Effort Zingwena. Iko zvinotara kuno kwatiri kuita mugore Zimbabwe abuditsa hit count the final bullet single inonzi Cheukai. Song iri kupisa kutaura kuno kwatiri kuita yatiuya pano pandepfenyuro yakutowanika panapa. Vanhu vari kuida vakamboona nzvimbo dzanoita mashozi vari kuziva kuti mukomana ari kumhanya nechimuti haasi kusiya asi vanhu vari kubvunza chiti why Effort. Aiwa tinomuziva chirwama mukomana anoridza basiketa iye pachake Effort Zingwena achitsudzura achipfapfaidza asi maonero andakaita mhuri yeZimbabwe mukomana anoenda kure. Kune vada kutsvaga song iri mukaitsvaga muchagutsikana inonzi Cheukai. Ndi Effort Zingwena neNsuku Zonke Stars. Mukoma KB single yakatoya pano. Right, single yakatoiswere musystem kuitira kuti tikwanise kuipsudzura. Chakatopinda pano ane manager anonzi iye achimenikana kuti Ashiri Manyera ndiye anenge achipamba naye achiona kuti mukomana iworo wamagitare but zviri kunze ndichiona zvakamira sei. Don't worry rega tione kuti toita seiko chikomana nokuti ndimi vanhu vacho ndimi vaimbi vedu topfapfaidza kuitira kuti vanhu vasapoteka music yevana vemuno munyika yeZimbabwe. Honorable Councillor Soshe Mamuka Seko along sima ndiri mukati mekufamba mukati mekutsodzura nekupfapfaidza dziri kuitika matima nenyika ino. Paka Harare Rugare but vachibva pabangeti godo chiri kuti kudini chakuHarare Rugare. Mwanakomana mukoma KB aigara mukati menzvimbo yekubhangeti asi baba vake vane imba mukati menzvimbo inonzi Rugare mukati meguta reHarare. Okay. Mwana uyu akakutanga kuzvimba gumbo atanga kuzvimba gumbo kudaro ndokuita makore kuenda kuzvipatara kuita sebhati zvakashaya basa vachibva vazoenda kuti vauya mukati menzvimbo inoyi vakabva vaenda kunobatira mukati menzvimbo otapoze vasvikepo pasvikanzi mwana ndiri kuno akutosviba gumbo kukura kwatotaka akutosviba nemusana kuri kuti zviri kukwira zvichienda zvikanzi mwana uyu ndiri kuona ane chinhu chaakakava ndokumbira kuti mumboita kana 2 days naye pano tokumbira timbomuona ndikuda 2 days. Zvikanzi mwana uyu kumusha kwaanobva kwete kuno kuHarare pane pandiri kuona panoti panotambwa bhora remapepa. Okay. Asi mukatsvaka kumusha ikoko aripo mwana ane bhora rinofarirwa nevamwe zvekuti umwe mwana chero kakaka bhora rake asi bhora rake semuground ndo rinofarira. Bhora iroro ndo rakakanganisa mwana uyu. Harina kukanganisa mwana wenyu chete rine vana vakakanganisika bhari chienda unaita sei. Bhora iroro ndiri kukumbira kuti vabereki mudzokere kumba. Kana madzokera kumba handitika bhora ramuchaudzwa nemwana wenyu kuti kana bhora iri rikauya kaichiri tamba anonzwa ri bhora rakanaka. Zamai nenzira kuti muritori bhora apo kubhangeti. Okay. Ndokubva vadzokera kudaro ndokuudza umwe mwana kuti iwe watema mabhora manganozikanzi apana panotemwa mabhora akanaka akawanda but bhora rinotangwa seriki panapa nderanenge. Kana iye asvika nebhora rake mamwe mabhora setinomabvisa tomaita but ndiri mapepa. So zvaita mwana uyu aitogadzirirwa bhora rake nababa vake. Bhora iri ndere mapepa but raitobhamba kuita mweya vaitora kana kuti maplastiki emukaka aya ofuridzwa mweya obva asungwa vozoisa mapepa kunze rotobhamba kuita mweya. Okay. Mukati ndo makamene mishonga yake yakaiswa but raipiwa mwana kutamba kwaitwa bhora nevanhu ava kune mishonga yaisimudzira pa inozoitwa nababa vake ende bhora riri kunyangwe rikaputika raitorwa nguva iroro rinopiwa baba rasingavhurwi nemwe munhu tambo dzacho. Hey, saka mwana anga atoudzwa nababa kuti bhora rikakanganisika unoya naro kumba arigadzirwa nemwe munhu ndinda kugadzirira bhora kana raputika kana
kana rakanganisika unoenda rokuno kudira asi handakuzwa kuti mukati mune chinhu Okay. asi akanzi bhora raripiwa munhu ariende nemunhu aritambwa usipo zvikatende vatora bhora iro ndobva vanotora bhora iro bhora ichibva ranotorwa mukoma KB bhora mukoma KB kubhangeti zuva rakatorwa bhora iri hakuna kurarika vana vese vakanga vari kuground kwaitamba bhora chii chakaitika nokuti bhora iri kwakaita nguva yekupisa kwaita nguva yekupisa zvokuti kwakupisa katimbogara ikana pamvuri vanhu vagara pamvuri kandi mwana mborara zvake varipopo nebhora rake aripo bhora ndikubva abirwa mwana ndivanapa nguva yekuti kwatedorera ngatitambe bhora vana bhora kandiketi haichawaniki bhora vana vese vakanga vari panzvimbo vakasvikirwa kudzimba dzavo nababa vachona bhora remwana wangu riri kupi bhora remwana wangu riri kupi ndiani atora bhora atora bhora ndobva rashayikwa bhora ranga raenda mukati meguta reharare ranga riri kuota force ndo kwakanowanika bhora mukoma KB ranga rakaisirwa mabhora mapepa anokwanisa kuti aiwo 4 akamonedzwa pamusoro basi akamonedzwa kuti bepa remwe yamba mukati then kwaitwa pepa rakaputirwa pamusoro pebeta ipapo panga pakaiswa zvinhu zvinenge mushonga kusanganisira nemamwe mazino avanoti iwo kuti mazino emunhu here kana kuti mazino emhuka anga ari mwembo ekuti nemapurasitiki akaiswa pamusoro chero mukakama musingamanzwi zvikanzi ndo zviri kukonzeresa izvi but kuti muzive kuti ndo zviri kukonzeresa imi migarai bhora iri endai mune naro mobva magara naro right hapana kuita 3 days mukoma KB baba vekumba ikoko ndo vakatanga kunzwa gumbo pasina kuita mazuva mwana wavo achibva robva kuchikoro achinzi ana kurobva kuchikoro akatanga kutorwarira kuchikoro ikoko achinzi aita zvezvekugunwa nechitsiga kugunwa akapfeka bhutsu kusvika azobvisa bhutsu chiguma chakutonzi chatokanganisika anzara yatobva izvo zvari kurara ari pasi ari pepapa but bhora vakachengeta so nyaya ndiri kutaura panapa ndeyekuti vataura kuti ndisanjenge kana kunyenyeredza kuti ndo vane bhora vari kutoda kuti varidzire bhora vazvizive kuti bhora rakatorwa nani nokuti kubvunza kwavo bhora ndokupora kwavo ivo saka vari kuti haisi mhosva kutora kwatakaita bhora nokuti kutora kwatakaita bhora kuporesa mwana wangu ivo vakazoda kubvunza bhora ravo ndokupora kwavo saka izvozvi baba vaya vaipa mwana bhora ranga rakagadzirwa vari kurwarawo vari kurwara gumbo mwana wavo zvakare 11 years mukomana ari kurwara gumbo asi baba vakatora gumba vari kushevedzera vachiti inini pachangu handisi kuvanza ndine mwana airwara gumbo kurwara kwaita mwana wangu gumbo kwaikonzereswa nebhora kana aripo ari kutsvaga bhora rake ngauye kuneni mwana airwara gumbo ndiri mubhaketi ivo baba ava vane mwana airwara gumbo vakazotsvaga mubatsiri vakaenda kuwaterfalls vakanzi pane bhora rinoshandiswa kana kuti rinotambwa nevana ndiro riri kukonzera vakanoba bhora iroro vakaenda naro rikanogadzirwa kusvikira muridzi webhora aigadzira bhora nemwana wacho akurwara havazive here pamba pavanogara baba ivavo vanotopaziva vese vanotozivana vari kumirira kuvigwawo havakwanisi kuti bhora nderako iri vari kuti ari kutsvaga bhora ngawe wese ari kutsvaga bhora ngawe yekumba kwangu ndichabudisa bhora ane rake ndiachati iri iyeye kupora kwake nekupora kwangu muri yezimbabwe muri kuchinzwa ka chekubhangeti izvo vari kubhangeti kubhangeti mwana akasiyiwa kunoku okay ari kurugare asi baba vakadzokera kubhangeti ndokwaakutaura manje kuti bhora ndinaro handisi kurisiya ende chikwadi chikonzera mwana wangu ararama iye munhu woinini handina utsinye handidi kuti arware asi kana sikane kurwara ngauye atorewo bhora rake baba Isabel munofunga kuti baba avo vaisina kuisa mishonga pabhora kuitira kuti vana vainotamba bhora varware vachaenda here kunobvunza bhora kune baba avo vakaenda kunobatsirwa kuwaterfalls ndopatisiri kuziva mukomakeberi kana iri nzira yekupora vanofanira kunobvunza ndiri kuona meseji yakandwa panapa kanyemba wamuka seiko pamwe chete kana bhozhongora mutsa timu repa Bakers iro Bakers ini Rosi ana makwasha maimpostori Kapora Kudzi Mike na Nicholas Charamba ndinonzi credit dodzai ndiri pa ushe wekunze wamuka seko credit dodzai pa ushe wekunze ndaona vapindira ka Dr. Alec Kandishaya pabhangeti hanzi kuti iko na Dr. Alec Kandishaya ganditsvage message yawo handisi kuiona yatiza kani Dr. Alec Kandishaya pabhangeti apo tani apo munoshandira Kandishaya speaker riripo so hanzi na honorable Andrew Makahamadze kuseka kwepa WhatsApp bhora iro bhora
Atina kuti musatapi mabhora kumushowa. Yes, bhora iyo. Bhora. Chipfapfaidza mangwana. Icho kwadi muri yeZimbabwe rigandire chiti muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo panapa. Nyaya ndinayo panapa ndiye kuti izvo kune mwana kana kuti murandakadzi akashayikwa kana kuti aita zvekutengesa 2015 afamba kudaro ana kuonekwa ana kudzoka asina kudzoka kudaro kutaura kune kwati tine makore anogona kuita 9 kana kuti 8 years asi kune hanzvadzi yake yakabata pepa bag chiti ndapinda mugomo ndauya ndakabata hembe idzi dzihanzvadzi dzangu ndadzikuona ndadaro amai achibvaudza zvinezvi zvakazosvika pakusvika kuhama dzingoti zviri kuitika ndizvo iri zviri kuitika izvo ndizvo asi pari zvinozvo mufamily imomo mune nyaya iri kunetsa yekuti izvo muna headman muna mambo pamwe chete nefamily mukoma KB zvadaro munhu iyeye wokunhonga hembe uyu maanogara muna sabhuku Right? headman wake ndokungoshedza vanhu zvakanzi uya muungane pano vanhu vaungana kudaro zvikanzi naheadman zvandiri kutaura pano handidi kupikiswa handidi zvakawanda ndangokuudzai kuti uyu achichiri sabhuku uyu ndiye ave sabhuku mashoko apera vanhu ndokutaka kuita rusha vanhu ndokuita noise uyu atadzei aita sei kusvikira zvamira zvakadaro vanhu vaita noise pange pangari pamba paheadman vaona kuti noise yatanga ndokusumuka ndokupinda mumba mavo wachi wanga achinza uda kuita sabhuku ndokungosumuka nemunhu yake ndokupinda nemusango achibvaruwa pasi vanhu ndokusumuka neruzhinji neuhwando hwavo vakananga kuna mambo mukuru ndokusvika zvikanzi mambo tine zvachaitirwa uko munhu angomuka kukonzi uyu achisiri sabhuku ndaakuda kuisa uyu unhu wabvisa usabhuku hatina kuziva chaakatadza akashanda nesu zvakanaka abvisirwei mhosva yake ndei zvikanzi namambo zvaisafana kudarwa ndachifana kutanga ndazivikanwa chiendai kumba munoudza dzimwe hama dzasara munoudza vamwe vasara mese uyai pana pamusi wakati musangane Right. saka vamirire kunosangana ipapo Baba Isabel. baba bati Muri kuti mwanasikana akashayikwa uyu. That was 2015. Akangodisappear. akangodisappear Apana akazoti akaenda ku. apana akazoti akaondeka kopi Angari musikana. angari mukadzi atokura Atokura. Asi hanzvadzi komana yake. yese Yakazouya yakabata mbatya. iyi dziri mupepa beki zvikanzi ndadzinhonga patapinda mugomo ndo mandasangana nadzo nyaya yakatoma muripotwa ikaenda kuCID vakatomboenda ikoko vakabvunzwa asi hapana anoziva kuti mutemo unogumira papi kuzvavakataura nezvavakaita sei but akadzoka ari pamba hake ausise zvakamira sei mhosva inooneka nemapurisa vakamudzora kureva kuti vane zvavakaita sei zvavakaona ipapo nhasi semu munhu iyeye ndiye azonzi naheadman anofanira kuti ave ari sabhuku daro handisi kuda kurambidzwa kubvunzwa kuti machinjire agara aripo kunyangwe aine mhosva asina mhosva asi ave sabhuku ndeuyu Iye mukomana uyu akauya nehembe. yese Ndiye anzi ave sabhuku Saka vanhu vemunharaunda vari kuti kudini? ndokuita noise zvikanzi tiudzei chamamubvisira chatadza munhu chii vanhu vepapo headman vakangopinda mumba ndobvazvivharira mumba uyu aida kudza kusabhuku ende kungosimuka nemhuri yake ndokupinda nemuchisango ndobvaruwa pasi vanhu vachibva ipapo ndokuenda kwamambo chifu mukuru kunoripota zvikanzi aiwa ndofanira kunge ndichizivisaoka kuti apo ende vanhu varida kuziva kuti nguva inonzi sabhuku abviswa kwakuiswa mumwe ndezvipi zvinotanga zvaitwa ani zvaakanganisa here temu yake yapera here kusei munhu achikumuka chinzi aakubviswa uyezve kana munhu aakubviswa mukuru vanokushevedzera here kuti handidi kubvunzwa uyu akutobva tibatsirei dai tawanaka vanotibatsira vekulocal government vatiudze kuti usabhuku unobviswa nokugadzwa chii chinenge chaitika handiti munhu anenge afa here kana kuti aita zvimwe zvinhu zvinosirisa ari repa kana mwana munzvimbo munyese unoti angagotungamirira vanhu sei ari munhu ari kukanganisa zvinhu saka uyu ari kubviswa angaita haana zvaakaita akatoti tiudzei zvikanzi pakatakapaiswa shoko rokunzi handidi kubvunzwa kuti tiri kuzviitirei munhu akati handidi kubvunzwa ndiani ndiheadman ndaakubvisa sabhuku ndichisawe but handisida kubvunzwa iye mukomana uyu wokudzoka nehembe dzehanzvadzisikana yakashayikwa makore apfuura akawanda akura sei aiwa atori munhu atori nemhuri ende ari muimba yeusabhuku here ari muimba yekusabhuka okay muukama kawo muukama asi hembe idzi hapana yakatsva hapana yakaratidza kuti yakakanganisika aiwa dzitori bho nokuti kana dzanga dziri mugomo dzichirohwa nezuva dzirohwa nemvura dzaifanira kunge dzakatobvaruka makore mangana tiri kutaura nezvava 8 years right chebhora icho chekubhangeti baba avo vanoda go back to sender rinorwadza vazvimbewo makumbo ese kwete hwani shuwa kuita sainzi dzekukuvadza vana vevanhu nebhora iro vaizviitirei vaiwaneiko zvanga zviri
zvepfuma here chekuti Urufamu icho kanyemba rega ndipe sando kune vabereki avo vakaindisa nyaya kumapurisa. Mhondi idzo ngadzigare mukati dzinopedza vana munzvimbo vari kuda kunochekeresa. Ndokune vese vasiri kuendesa nyaya dzavo kumapurisa. Kana masangana nembavha dzakadaro, endai kumapurisa munomhangara. Hanzi havambotyise mapurisa inga bhozhongora akanoripota wani grocery rikadzoka. Hei, koimisei muchitya munourayirwa vana. Ndinonzi Peter Zuru, Mr. Manza Isekwe, ndiri kunoku kudombo shawa. Baba Isabel, regai ndiyeuchidze mhuri yeZimbabwe. Munoziva here kuti unogona kubirwa foni? Handiti? Worega kuenda kunoripota kumapurisa. Foni iya yobva yashandiswa pamabasa akaipa. Vachitoba vachifonera vanhu vachiuraya nefoni yako. Apo iwewe ndiwo wakarejesa kuti Kanyemba Bhonzo ndiwo muridzi wefoni. Yobva yatreswa, yobva yaonekwa kuti ifoni yakanyemba. Apa hauna kunoripota kuti wakaita sei wakabirwa foni. Unobatwa. Saka ane mhosva ndiani? Ndakaenda paWaterfalls. Yes. Pane mbavha yabatwa kasadzo zvino mumba. Vanhu vakakaripota vese kumapurisa vanga vari mapepe kuti takaripota ndakabirwa chakati. Ndiwo vakakwanisa kupiwa zvinhu zvavo. Vanga vasida kuripota kwanzi ruda kutopawo zvisizvo zvako. Nokuti kana dai wakabirwa ungada wakanoripota. Mazuona ka? Mazuona. Munhu aitoona firiji yake but aitoreke. Aitoreke nokuti hauna kuita sei? Aisi yako. Baba Isabel, pane vari kutsvaga ka nhamba dziya dzekunyanga pano. Ichokwadi. Nhamba dzachamukumbira dzimwe dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770. Ini vanenge vachida kundibata mhuri yeZimbabwe munondibata panhamba yangu inoti 0771 545 025 0771 545 025. Ine imwe inoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Ndapota usabipa sapita Zulu Rikiti Vo. DMR Earth Moving Training Specialist yapindira kuni avo vari kudaka kuzhezheudza ma-earth moving machines. Baba mablateni mangwanani mamukasei. Mamukasei